quick one takamirira mabhazi kwenda kumchato wekunyati family maitanaka vauya neadvice yekuti kana uchida kubatanidza vana vadyise weti namazai. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Maitanaka vanoita zvekurapa vachishandisa natural remedies kana vasingaimbi nziyo dzavo. Vati ivo kana uchida kubatanidza vana vako, if you want to unite your children, make them one, love one another and care about one another, feel for each other, do this. Tora mazai anoenderana nenhamba yavana vako mumaboila. Tora weti yako yemakuseni yawachengeta usiku hwose mwaya pamazai iwayo uchitaura zvese zvaunoda pamusoro pekubatanidza vana vako. Then vape vadye. Make sure kuti haunawo zvirwere zvepabonde uye musi wacho hauna kurara nababa. Mushure meizvi uchaona vana vako kuti vachabatana zvokudaro. Thank you very much. Love you more, Maitanaka. So Maitanaka vari kupa madzimai advice yekuti vana vanofanira kubatanidzwa. Pane misha yakawanda yekuti vana vanenge vachitori kagame park chaiko. Big Five, umwe ndewekwamhofela, umwe ndishumba, umwe ndinhingi. So the easiest way kungovadyisa mazai woisa kaweti kako kaunenge warara uchiitira mubucket, then vana vodya. Guys, manetizens ana kufara nazvo. Charo isu tiri pano tiri kushaya kuti komaya vanoitireiko zvinhu zvakasviba kudai, kuti Tanaka ari safe here. Please Tanaka, kana uchidyiswa zvinhu zvausingazivi mwanangu, aiwa blink twice, nyika yese inouya to your rescue. Manetizens ati ewo, let's fear God vano. Praying for your family and your kids is the ultimate solution. Loving them equally is the complete binder. Hakuna kunzi uyu ndiye mwana anotengerwa yogurt. Mine knows kuti kana tine one yogurt munhu wese we share equally, munhu wese okwana. Kuti uyu ana baba varipo pamba kana kuti uyu baba vake vakaenda kare kare, vana havatombozvizivi nekuti tinovapa equal attention vese. Vanhu ngavambotsveta kunyepera vamwe. Kudyisa vana tsvina only for the sake of unproven beliefs. No guys, that won't work. Love should be natural, not spiced with false charms or what not. Hey, Maitanaka, munozviziva here kuti celebrity zvimwe hazvizodi. You represent gospel songs asi mapedza ipapo moda kuita zvinhu zvinenge zvekudyisana. Aiwa no guys, prayer ibolato nelove yako chete nekusasarura vana, kungovada vese zvakafanana. Siyanai nekupa vana tsvina weti. Aiwa tatino vamwe vari kuti Christmas mama itamba zvakanaka Maitanaka. Ko idzi hope idzi hadzisi here dzemunhu anga azvimbirwa nenyama dzebrai kuSouth Africa ikoko mozoti kwai ndarotswa? Hapana kurotswa ipapo. Munoziva here kuti weti inomutsa mhepo dzakaipa, ngozi, zvikwambo. Pakuraisa dzamu one plate modya semhuri, hapana unity inodarika ipapo. So guys, ndo mashoko ari kubva kumanetizens kuti aiwa Maitanaka, regai kuita influencer muchi-influencer vanhu zvinhu zvisina maturo. Do leave your comments on what you think about advice ya Maitanaka iyi. Ndo kubatanidzwa here kunoita misha kana kuti Maitanaka vari kungotudzawo zvavanofunga kana kuti zvavarotswa. Kudyisa vana weti guys yako iwe munhu mukuru. Aiwa handizvo. Pfugama unamate zvinhu zvese zvinofamba ngeline.